Frank Mangarwenya, Ajmanga Kabate Frank Virenya village, Kabate village chief Kandea Mount Darrell. Kuna Frank Kabate Ushezo, Dara chief Kandea, Nemswa 0607 2025 Bumamswa Nasi. Ndopindanyao kama Mangarwa inoti. Seiu kuda kutora muda wangu tipedzerane pamberi pedare nekundituka pamusangano pane vanhu ichindishaisa aida kuti chimiro muchishaisa chimiro mudunhu domhoseyo kamhangara vaika pade Clement chokwadi changamira Friend kabate nyewa mangaro waini kwete ndikira basuzo aiwa waizwa here yes we vuma here kana kuira ndikira not pleasing you kabetare kabate Clemens kabani tizwe kuti munda wako waida kutohwa pakuita sei uyezve matukiro wewe wakaita yacho mambo wada kuyanzwa kuti sabhuku aikutuka achiti kudii munda wangu nerimwe divi wakatotorwa vakatopa vanhu vari kutonamatira imomo. Handizivi kuti vakabhadharana zvakaita sei kana kuti vakapanana vakadii, zvinova zvisina ruzivo rwangu kana kuya kungondondiudzawo munda uyu ndo nhaka yangu yandakasiyirwawo nababa vangu ndakazopuwa zvakazozadziswa naamai vanova vataigara navo kuti uyu munda uyu ndo wamakapuwa imimi muri vanakomana vatatu vanga vasara vari vadiki. Uyu mukuru uyu akapuwa kwake kwaari kugara kubva paari kugara kunobata kunana Mupare. Saka uyu ndo wamakurima chigovhanai imimiwo madhunduru mona kuti munoita madhunduru mangani. Asi zvakundishamisa iko zvine zvito zvekuti mukoma vakatopa mamwe mapostori anova ari kunamatira mumunda mangu munowo manga ndakati tichazoti vana vanogara. Repiri kundituka kwavanoita haasiriye inini chete waari kutuka. Inini vanondituka pese pandoenda padare. Vanonditi ndiri mwana wokumakumbo wokuzviguno zvekupedzisira handikwanisi kuwana munda handitongwe naiwo ende havatuke inini chete. Vanotuka kusanganisira nemadzimai angu nemadzimai evakoma vanova ndinoteerana navo vanova ndivo vane mawitness vanondiwitnessira pana izvozvo changamiri. Iwe kabade uisa mutemo iwe ngatiudzere kuti munda wakapa iwe uchipa mapostori munda mako here 1 2 iwe urikupomiwa mhosva yekunzi iwe urikutuka zvinyanzi musha iwe uri munhu womutemo kufumura sabhu rambatidza pamusoro ema inini ndoda kukumbira kuziva kuti inini ndini dangwe mumba minda yakutaurwa minda yamanje manje yokuzoti tatozoona kuti uku kweso hatisisina kwokuti tigare minda yatorwa kudhara. Ndikaripota last time mapostori ari kutaura pane mugani toziya kuti mumwe inofunga vamwe wese vadika ukana havambozvizivi. Ini ndini mukuru dangu mpame mukomana kubva 1975 kufa wakaita baba ndini ndaiteerera munda wese uyo uzotanga kubva kuma80 ndatozoona kutoti aiwa rega hangu ndishingomira hangu ivo amai vari kutaura kuti vakamupa munda kuti azobva mai vafe vakafira mapostori yakutaurwa kuti makayapa pokunamatira makayapa here? Ndakavapa. Makayapa muri mudhunduru rinoshandwa noupi kana kuti aya madhunduru akadziva kupi? Ndo kwatinoti kunonzi Crowland. Kunoti kana tichifudzira mombe tinofudzira ndo kwadzinofudzirwa. Pano matombo ekuti kana izvinezvi vakatoshiwa. Aiwa, mumwe munhu anogona kunge ane matombo yake asi achiada yakadaro hakusi kumunda kwemunhu. iwe pawakapa iwewe pokufuzirwa pokuti vapostori vanamate mambo wakavazivisa here nokuti uri womutemo musuno mambo chaivo chaivo makaita musangano navo vakakuudzai kuti hakuna even mupostori anoenda kunonamatirapo ini ndisingazvizive panzvimbo yanenge yapiwa mambo makavazivisa? Kwete mambo handina kuwadzivisa zvokuti vanhu vachikutotanga kukirina giraundi ndakandichauya. Wanga uchauya kutanga kukirina giraundi ivo vasati vapiwa namambo? Vanokirina giraundi here vasati vapiwa namambo kandi vanozokirina giraundi vapiwa namambo kuti itai apo okirina giraundi? ndosaka nhasi uriwo vana vari kuchiti iwe wega mupfa wacho pauri kuti iwe kirinai
uchiti chazenda kwa mambo iwo watu wapakani ndo parakunzi apasi pako ndopo mwana uyu pakapiwa mazito kuti ndo nhaka yake pachanga achirima iwo ndo kwakanda kuti maposto ichita matira ipa plus table Absolutely. miraiti vakabate munoshanda nekomiti iri kuziva here zvakaitika zvese izvi Vanozviziva. okay Who include Right. Koma Wandina. Right, it's okay. Mapostoli ndechechi Longo chena. yongochena. Vano istendi yamukavapa kai kuna matire. Mati. Ndati stendi yamukavapa kai kuna matire. Apa badari we apaitwe sekungona matira chena. Unokwanisa here sesu pasingabhadharwa ngatizwanani sesu pasingabhadharwa handiti madi kunovapa kuseri kwekicheni yenyu kana kuseri kwedzimba dzenyu kuseri kwedzimba dzenyu hakubhadharwa muvaisa ikoko apa pasumudza alamu nouyu pari kuita noise muvataiwa inini apa chibhaibu yamuna matodhuze nini ndati maramba kuti hamuna ku haisi stendi yekuvapa unovatamatira handiti ndoba ndati pamba penyu paipai handiti takamboya kubani-bani muvapeke kupyo takazvona kuti vanoita noise vanhu kudisturb vanhu vari pavillage vari mukati muvillage kumunda kwayo hamuna noise muti hakusi kuti noise yendikana vanhu vachinamata vanoimba vanoita sei saka mukati mevillage ndinovapa sei kunze kwevillage kumunda kwayo ndikusina basa hakuna vanhu kumunda kwouyo hakuna vanhu ndosaka ndakatozvona kuti zvakasiyana nechikunamata kunamatiwa everyday 1 2 kunewo vanhu vanofamba vana madzibaba vanoti choto havaitire noise here ukayakaita choto pamba pako havaitire vamwe noise here manext door vanenge vatokumbira vanenge vatokumbira zvikangofanana nekuti wakavapa sasabhuru kakumbira iwe kakumbira oisa kuseri komba yako oisa kuseri komba yako unamatiro wepapo nhasi mwana akuchema kuza kuti nyaya iyi yakatosvika kuna DA kuti nhasi musvika kuzoya futi kuno anditenga paipai kabade futi wakambobata futi nyaya futi dzokutengesa rendi iyozve nhasi futi yaenda futi kwa DA kuti azodzokera pamambo inyaya futi yerendi uri mumwe chete but iwe uri sabhuka anoziva mutemo anogara achipuwa pa 3 months achipuwa mutemo namambo iwe wakaenda kotengesa kupa mapostori nzvimbo isiri yako yazomutsa noisi futi mambo chikumbiro chandinacho ndoda kubvunza inini ndini dango zvandiri kutaurirai uyu akazopiwa munda nani zvaunzekabate kana ukawadangwe kana ukawadangwe azvive kuti noweka unovabvisa vanhu andivika unodzinyira nomukuru changamire inaitimubatsirana kabade minda yauri kutaura nezvako kana yauri kubvunza mubvunzo wekuti uyo akazopiwa munda nani handiti minda ndeyako here minda ndewababa wangu kai mira tinzwanani iwewe ndiwe muridzi ine mubvunzo wakubvunza kuti munda ndewako here munda ndewedisiswe femi noti wouya ari mira unzwi changamire iwe shamari mira iwe mubvunzo wandikubvunza kabade kunzwa ina asi kuda kumubvunzo wegroup wanzwa toda muridzi wemunda iwewe semunhu uri kuti uyu aqualify iwe ndiwe chichi iwe munda ndewako here munda ndofunga muridzi pamusoro edani makaungana nese ndiraunza shamari inini wakandibvunza kuti munda uri pamudzengerere ndewako here ndoti aiwa ndewababa vangu inini kana ndewasekuru vangu inini nonzwisisa good tozomutsvaga uyu kuti uyu hamo here musystem iyoyo arimo kosaka iwewe kana usiri wako munda usiri wako ndewababa kana ndewasekuru uyu haakwanisi kupinda imomo mumunda iwoyo nokuti uri kundibvunza mubvunzo kuti uyakaupiwa nani iwe wakaupiwawo nani sezvo uri wasekuru pamusoro emama ndofunga munda makaungana kwakabade kwese kushanda munonyasoziya misi ndikayambirwa nekanzwi kuti hakuna munhu anozofanakabade kana munda uri wefamily uzi wefamily nhasi wapa mapostori wakagara pasi nefamily here muchikuita kuti ipai munhu ikoko makagara pasi here nefamily ikuti muchiti ngatipe mapostori ako andina ndinokona kusvaka sekuru
nhaka dzevanhu vakaenda kudhara hadzisi dzomunhu wani tikunzwanana kana iwe vanhu vakuti iwe unofanira kuita sabu kana kuti mutungamiriri pamhuri yasaraka iva uchiziva kuti kutungamirira vana njeri dzinenge dzako handiti bhosi pazvinhu zvakasiyiwa izvo nhaka varimo mukati imomo handiti vatotogara navo pasi kutanga matotaurirana handiti zvavanenge vapasi saka hazvizokupindugurai vakabata bhosi zvinhu zvaakuenderana kuti hatisambogara pasi inga tichikumbirana paya kuti pane vanhu vakuti vanoda zvakati handiti ari zvino regai ndikuudze handichada kana munhu anondoya kuita kana kasowe handiti kana uchiya kasowe bhadhara kukanzuru kuneni mambo bhosi pamwe masangano unana chiwo chekubhadhasa $100 handiti imi totosauka imi muchitobhadhasa nditi tunzvimbo itoto handiti mambo ndichijaurira upfupi ndijaure saka handichatonda munhu anonorakapakadita kasangana kakabhadhawa kasinaibva saka bada iwewe uri wrong because iwewe wakatora munda wefamily usina kugara pasi nefamily uchitora kutengesa uchiita maijeije uchipa vanhu masowe vachirima vachitira munenge ipapo uri munda omwe mwana wefamily anofanira kunge achirima achigutisa mhuri pamsorema shandi kutaura ina kana kubhadharisa kana seti kana iwewe usatora advantage yokuti uyu mwana wamai vako mwana wabongo wako nditika iwewe ndio mwana mukomana mukuru mumushandiri usatora advantage yokuti uyu mudiki saka ndinofanira kumudzvanyirira handitika ano kodzero dzake ano mhuri yake ano mudzimai wake handitika yaanenge achitarisawo saka mimi kupiwa kwamunenge makaitiwa usazotora advantage yokuti mwana akapiwa apa inini akaenda kutora nechisimba nokuti uyu nokuti anga achikuyamwa mukaka pakaitiwa zvinhu izvi ndona kwejera kwakutaura kero kuti mwana mudiki haana chaanoziva panhau yeminda nokuti inini ndini first born mumhuri handiti saka iwewe usatora advantage yokuti uchidzvanyirira mabi ako kana yari pari pake paakapiwa kunzi apa ndo pake musiye unofanira kuda wakamukonza kuti wakamutaurira demusina kushidzana panapa ende muri vanhu mukayamwa zizamuni mwe chete hazvinakidze kuti mimba ukama hwenyu mwanike mukagadzikana dare so muchitongana zvakadai so izvi munofanira kutongana muri kumba nyaya dzidzo dzoperera kumba but izvo zvikuratidza kuti iwewe uno nharo dzako dzaunenge wakabhesa nadzo kuratidza kuti haunditonewo mwana mudiki inini ndinokomana mukuru ndinofanira kudya zvakawanda kudarika iwewe usatora advantage kabade tichida kuti titaurirane zvingopedzisa usawanike uri nyaya dzemumalenzi dzakawanda handitika alamu inenge ichirira kwaDDC nenyaya yemaland ballots remember tine imwe kesi dziri muno mudze 21 vanhu vai remember uri kuziziva wakakumbira kuna changamira wakakuregerera ndizvo ka saka alamu yako takauya futi nenyaya yekurima tumakwate vana kurimira pasi handiti mambo futi wakakuregerera nhasi uri kuwanika une nyaya iyi inoenderana futi nezvetuminda tumanzvimbo vapana vanhu vanogutsikana kuti iwewe nzvimbo iyo hauna kutengesa kana wakambobatwa uchinzi wakambotengesa imwe uri kuzinzwa saka kureva kuti zvinhu zvakadai izvi iva munhu anoteerera mashoko yachangamira kuti handichada kunzwa munhu anonzi ane pamwe paari kupiwa kana kuti paari kudii izvozvo musadi kuramba uri mazviri so unonyadzisa mambo wako iwewe iwe zvibara changamirika svipira pasi handitika dzoira mwana munda wake mapostori iyoyo kana yaakudaka bata naye semefamily kuti vakukumbira ndopapi pamungena kuwapa kana mubani asi mambo vanofanira kuzviziva vopetera kuna mambo kuti ndo nzvimbo yavakuita sei changamire dzikisai mutombo dzikisa mutombo pane nyaya tuwa tanzwa kuti ari kuita basa kutukana munin'ina wake pamusangano inyaya iyoyo yokuti kabade uri munhu wakapfeka bhachi ende hauna right yokuti kana ukamira pamberi povanhu wotukana vanhu pamberi povanhu
handitika kana akasava munin'ino wako kana angave yari munhu pamusangano kana ukanzoti sabhuku unosimba rakaita sei asi uziva kuti kutungamirira vanhu handiti usatukane vanhu uyu munin'ino wakoyo kutukana mira usimbomira pamusoro kutukana kwauri kuita uyu newe uziva kuti kuzvitukana nokuti uyu newe makasiyana nechiyako chaona kuti mambo vachadzikisa mutongo upi pamusoro kutukana zvandiri kutaurira tembo ndinofunga takadedza mukomana yekaviri ndina baba wamusha atengesa kumusoro ndichimudzivisa zvakamukabva muchitaura imi kuti nzvimbo ikabaaukazvipota kunani mati ukazvipota kunani wakamutonga here mati takamutonga kandoo zvati kuda kutaura takadedza kukoma kuti ngoma ndinedzere ndati wakaripota here mambo ukaema minutes kuti uyu akatengesa mati ndati wakaripota here kubva iwo pamutonga iweyo wakazoripota here kwamambo kuti uyu akatengesa nzvimbo maminetse yacho ndoyaya ndakamutonga ndakabatana mhosva chirikitika urikuona rimwe yake uyo akunzvekanyadza haakupindura nyaya yake kuti sei kutukana vanhu pazvimeji mutombo chakamira plazi pane vaivayeremuka kurambako aripopanzi munin'ina wakataura kuti hautukiye chete wanzwa tazvikepcha izvo hautukiye chete kana uri pamusangano abuse of office urikutadza kushandisa ofisi yako kana uchituka vanhu pamusangano izvo hazvitenderwi chose mambo unongowadza uchituka vanhu muno kana kuti vanounganidza vanhu pamusoro chakamira vakepcha kudhara vanosera vasera kare zvinotorora nguva izvi panonyaenda kuona kudhara regai chakamira vadzikise mutongo vadzivisa zvakaitika zakubhadharisa kutukana chakamira kudei kutukana zvandikada kuna mukoma inini handikari kusana mukoma asi vakatuka varoora ndozvo vakatotaura kuti vangadei madzimai eda vakatuka mudzimai wangu nemudzimai wamukoma chero ndo vanhu vakatotauraiwa kuti vangadei iwewe ndowapinda mudare nemukoma wako anditi kuti chivaunza ava vari kudei ivo vanhu inini ungatondibatsira changamiri kuti semunhu anenge atukwa kudaro atukirwa nevamwe vanhu vanenge vari mudhuze make akapuhwa zvinhu zvakadai ini ndingataure zvisiri izvo ya nyaya yako tiri kuinzwa saka zviri kuitika manje vadzimai yako iwevo hayamo mudare munyaya iyi kana vachioda vanoripota yauti akatukwa vauratakatupa natezva saka pari zvinokuti changamire ndo vachachaja iwe ndiverengerewo nekutukana kwavakaita sei uri kuda kutora munda wangu tipedzerane pamberi pedare nekundituka pamusangano pane vanhu uchindishaisa chimiro mudunhu saka vakadzi hatina kubvira pane patikavaisa zvoiti tatangowana imwe kakolamu katikangovaisa taibva tati isusu vakadzi vakatukwa vanoda kubhadhura zvakati saka pari zvinezvi vakadzi ava havana kuita sei havana kuvapiya umu saka vanonetsa kuti tivapfekere papo ndimi munorova shamu mwana wenyu murume waita sezvo munhu wokutemo ndinimoona kuti rendi muri kuidzivisa sei sechangamira rendi haishande inotogara yakadaro hozi state yehurumende dai asi kuti kana akatukana vanobhadhara varora vanhu kabadi anzi ukatukana varoora vachizinzwa kutotukana murume uyu vakadzi vake varipo unochitukana varoora oro dho usina kuti muroora chakati handiti kungotukana murume wacho watukana muroora bhozi munhu aakupinda mumba nomukadzi wakewo muroora wako iwe bhozi mukadzi womunyingina muroora tikunzwanana saka iweorangani varooranga vakatukana vakabvizwa vaviri varoora vakatuka unongobviswa wambuzi wani wani uchiwapa unowapa wambuzi wani wani varoora vako lendi yodzoka mudzi waende kumunda lendi inodzoka mudzi waende chakanimira kudzikisa mutombo
kuti lendi inofana kudzokera kuno mudzokera kabade uyezve kabade mukuru wacho anofanira kubhadhara mbudzi 2 achipa kuvaura vake 2 vakatuka. Kaindi kuudzei vabereki masabu especially vabereki masabu vanotambira mari muri kuenda pasizai vozivanamasiyana nesu madzimai vaniti no vanhu vatigere navo kana indikanyangwe ndiri mambo handina ndipanokusvika ndama ndiri mambo akanaaaa vazovakomborera ndikadziwa kumusoro kana kumaoko nokudzita kuzokomutemani so mapepa yacho yakaenda kana kwaDTC uyu anogona kubudisawo sabu kozi makompleni anengaita siyawanda itingotaura ndingotaura kozi izvo zvakamoshata maza ezvina Shepard Gandeya anodzakeza akapara but DTC ndikataura ngati uyu kauyu ane makompleni ari kutaurwa nechino vanhu handitika kati ayo musiyei hurumende iri kunetsa kuisa vanhu handitika taisaimoni makompleni ari kuwanda kubva kuvanhu handitika munhu angotadza kuti zvinhu zviripo kuti nyika izive kuti vanhu vanotongwa anongosiyiswa kuiswa munhu ndo zvinenge zviripo handiti vanoti tishaisa mukana kuti tiri kutonga bhosi peti kutonga nyavahasi kutibatisa bhosi vanhu vacho havachatonzwa mese mumaruzevha vanhu vakungoita zvavanoda masabhuku nozvikoziva kuti aiwa hurumende inozowandawo nemapepa zvino muchaanza kutaburana naDTC because vanhu vari kuwanda ende mwazi kutowanda muruzevha imo muzinetiwe tikutambira mari bhozi ekabadere zikasamutira mapepa anoramba risabhuku achitambira mari chete but iye achikutadzira kusvikira vazodike pamwe totora 2 years 3 years achitambira ndikutotaurawo hakusi kuti ndiri kutinyangadzira kuti DTC asi ngatiite zvinhu zvinomwera handitika zvirerukirewo imimi tinokutonga ese tichiti isusu apa ndo pangu unoda kuita zvandoda ini mazevarora icho jena mazera atipe mazera yuyu chiedza chinemba yaisiri estate ke estate eve moya tusiwe case number ji Swahili 52 abaduma ndio baba Swahili ndio baba Swahili Mesendo Kabade village. Yeah. Sachanga miri vati atozokuzoti kuti imboyaro pachinyiro imanzi ibarora vese uyashakwambudza chakwambudzi kubva kuna atazvara vene tukapa vakaita sei parisei zvakanaka tinotenda asi vakurava isu vakatotiramba kuti tafana kuenda kumishaini atizinda tatoura kuti vatipogugura tivanokogura after court yao semkuma neminina tanga tichazongoripota iyo date formation of character ketwana inouya mambo nyarare vasera nyaya mambo nidare vasera nyaya ndokubata kabate